You know, when you look at life in the diaspora, one need to be strategic in how they live life there. So now my Marco, we can go for holiday. Paris, we can go to Rome, we can go Switzerland, we can go wherever, Geneva. And it's when you're not strategic, diaspora, you can live for the now. Yeah. Because you get money that lasts you the end of the month. But you need money to last you the end of life. Yep. So one, especially on diaspora, on neighboring countries, we must be strategic. Nasu sure wajika yogurt. Urugara mbo yakanaka. But zvawinazo zvinopera kusvika panopera mwedzi. Basa iroro rikapera. That's it. Hausisina chimwe chino futi. That's it. And that's the difference, the big difference that you find with people here now. Mukunetseka vatenchita uzoti atenga stand yake ku South Park. Anikirina ku Dombo Shower. We are struggling, but we are not just living for the now. We are investing for the future, for the long game. So upenyu unoda kuti tiraramire for the short game, short gains, but long game. Kuti paunozonzo wa 65 uchibva ku South Africa unoya nebach ne okapi chete nemapiano. Ting ting. Okapi baba. But you have nothing to show for life. Chinonge changu taunza angari ku South Africa ko ndiye angari ku Pretoria ndiye angari ku Western Cape. Language. But you have no ne for life. Apana chiripo for life. So not just for people living in South Africa, even for our brothers who are living in the diaspora. Yeah. Let's be strategic. Absolutely. Life is difficult. I know that life is very, very difficult. There are people who could shift kuti baba wachipinda maya chibuda to make ends meet. And if you are not careful, if you don't put that $5 aside, if you don't put that $10 aside, if you don't invest in making sure that when you come to the end of life, put something here. Absolutely. So that when life turns around, une a fallback plan. Can I make one contribution, Batsani, through you? Gentlemen, coming back to Zim is not a sign of failure. Let's correct this. Coming back to Zimbabwe, I see a sign of failure. That's right. You've been deported. Why do you think you've been cursed? This is home, guys. So we need to correct the thinking in a number of people where they think if I come back to Zim, I have nothing to do. You don't even know their names. They wake up every day and a plan. This is what I want to do. This is the small piece of land. This is what I'm going to work on. They're making things happen at their level. Madhimoni ari mudarigoni paichema kuna Jesu mwanakomana wa Mwari mauya kuzotiparadza asi kuti mwanakomana wa baba wedu anzari ku relationship atiko asi pakuwa Mwari ndimwari nekwatiri tese. So ndauya kuzongokuudza kuti yekungoti Mwari ndiwe munhu wese inokuurayisa asi kuopareta nemunhu wese saMwari sababa, but saMwari yes sababa only to those who are born again. Vakagamuchira Kristu kuti ave Ishe uye muponesi weupenyu hwavo. Iyo is subject kuti munopinda kupi, munopinda kwani, kuri pofu here. No, I'm talking about the relationship. Kwa unotopinda ya phase 2 inzora. Una understanding a kingdom. Wairumuru wakubva pano. Knowledge yawo inayo shoma pamusoro pekuti chechi yakati, prophet wakati, mfundisi akati. Knowledge ye kingdom ngaikurumire kubva ipapo. Nyika pachayo ine mabhawa akawanda nemashabhini. Hakuna anocomplaina. Takushabhini urazodai vese vanotora kudelta. Wawa wokushabhini ndo wawa kuJemasoni kana iri black label. Azoti mushabhini ndofunga isiriyo. Itori original. Ivenyu inzvimbo chete. But ndo weko. Saka chana munhu anoprefer kunwira kuseri kwemba kushabhini. Abatikani aiwa ndiwo. Nekuti munhu akaudza ukapinda yakati iri powerful, ukapinda yakati chinhu chiri more powerful than yaunopinda iye akakupinda. Ukamutendera kuti ave Ishe uye muponesi weupenyu hwako akapinda mauri, it's greater than kuti ndotsvaga kupinda kupi. Wazi iye akapinda mauri anotaura, akapinda mauri anokutsiura, akapinda mauri anokurwira. You become one.
Murungu wacho munhu mfunge. Murungu wacho munhu chaiye. Kana problem kada. Makore achifamba. Unozoona wapa bed bridge wakudzokera kuti angari right hake but ma1. Upenyu hwo unobohwa. Wokunzi vanhu vachikubhiga so but wegonyazo zoti hapana zviri kuitika muupenyu hwangu. Life haise tiri dispensation yekuti maselfie uchitorwa uri pakati. Kana ukatorwa picture pamoyo yakanaka una moyo wewe. Zvimwe zvinhu hazvina basa. Kungodziisa mambo. Hallelujah. Yes. Apa ndiri kungotsika vanhu manje nchanzwa musha. Mafuta ekumvuro. Kumvuro, kumvura, makore ari kufamba. David akangofa bedzi. Muri kudzoka kumba. Ziva kuti Abishagi kumba kuchadzokerwa nokuti hakuna unodana naye mpalasi. Hakuna anombokuda. Saka pane katime kekudzoka. So kana pane katime kekudzoka, chimbori reflecta upenyu hwako kuti sandiri kuitei. Hallelujah. My God. Hakudzoka nemoyo, unodzoka nefoto. Munenge mava pamhondo uri muchiudzana kuti kona apa moyo pamoyo patatira. Indokuwadza munhu. Waterfront. Muri pa front pekamba kako kada kudona. So waterfront. Bakuda kuita hasha na Satan. Kuti usaninyepere ne palace isiri yangu. Usaninyepere ne mo isiri yangu. Nyika isiri yangu. Imba isiri yangu. Mwari ndiwanire wonyasha. Ndigone kunongedzerawo panonzi pangu. Rudako kudana mudikani manderana asi pamberi patapa. Unoziva life yako kuti haisi test, haina kana test. Utano hwako chaiwo waedzana chiremba. Unotapira. Do you know kuti uchitonwa right medication unogona kutofa? Uchitonwa mishonga chaiwo zvinogona kutoramba. Nyasha dzekurarama dzikashaikwa. Right medication is not enough. Nyasha dzikashaikwa. Even my diploma, my degree, they are not enough. Nyasha dzikashaika. Beauty is not enough. Nyasha dzikashaikwa. Mari yacho nemotokari hazvina kukukwanira. Unoitika kanhamuso kanenge kachiyemurwa nevanhu panga pane zvakati papa pane zvakati okangana kutaura kuti papa pane chituna vanotaura zvaiwanikwa panhamo pacho kwaitouya kana bakers inn ipapo yosiya chingwa papa panosiyiwa futi chituna. Zvinganake sei pakashayikwa anonzi upenyu Kristu? Hazvireve chinhu. Ndoda kuti mudikani ufambe netsoka dzako. Wanzwa ndichitaura kuupenyu hwako. Wine unoida, iwe uri tasteless uri mvura. Unenge inini bururu. Patakabva nako, kaupenyu katakararama. Dai asiri wandiri kushumira hazvigoneke. Sometimes munhu akakuitira chakaipa ukamutreata better, he thinks it's fear. Most of the times. Tika reacta in a better way in South Africa. They think kuti vachiri kungonyengerera. No, we are doing it from the Spirit of God. Because we believe God can help us as a nation. We don't believe in South Africa. We believe in God. Amen. And South Africa must know that. Whether they reject us as a nation, we believe in God. And we know God loves our nation. And we will pray for the better of our nation. Amen. We love our country. Friends. Papi, Asha, zinobereka mamwe mafungiro. Asha,
Zinobereka mamwe mafungiro. Tiri pakati pekurwadziwa as a nation nezvikuitwa hama dzedu South Africa. But that pain ngairegere kubereka decisions. Let's still operate with the weight. Kana richiti love thy neighbor. Taakuda kuduza munhu. Kuti tovada sei vachidai. Mwari watiudza kuti havasiwo vari kudaro. Kune mweya unokonzera kuti vadaro. Nyengeterai mweya uyu uregere kutora chigaro. Munoziva here kuti kune vanhu vanonamata kuna Jesu. Iye apa achiticha kuti namatai kuna Baba muzita rangu. We pray to the Father in the name of Jesus. We don't pray to Jesus. Zvinyowani ende zvinovhundutsa zvirimo onodzokorora weka. Whatever you pray in my name, not to me, to the Father. In my name, I will do it. So chona munhu akaenda pamunhu ane demon anongoti in the name of Jesus out. Ahati Ishe Jesu ndinokumbira simba kuti tidzinge demon nekuda kwekuti zita renyu riri pamusoro pemazita ose. In the name of Jesus out. Unotosvika uchingoti in the name of Jesus out. Chinoita kuti demon iende. Jesu waunonamata unorarama naye. Iwe ukataura zita rake ndopaati ndichakuitira. But kana wakukumbira kuna Baba unokumbira muzita rani raJesu. Okay. Right. Kana wakuda zvinhu kuna Baba auti John ari kuda chinhu. Yeah, anzai warenyu zita arifarirwe kumusoro. Baba vane zita ravanoda zvekuti vakarinzwa vanoekta. Rega ndikupe example iri simple. Kana mukadzi ane pamwiri akati ndiri kuda chakati nyangwe uri usiku, chinoita kuti achiwaniswe chinhu ichocho murume anonyatsoziva kuti haisisiri choice yake, ichoice yezvinhu zvangu zviri mani. Saka ndikamunyima ndazvinyima zvinhu zvangu zvandakadhiposita. Saka murume akanotenga kana pizza opa mukadzi ati pizza ane pamwiri, chaita kuti amhanye ari kuziva kuti mwana ari mudumbu bhururu wangu wandakadhiposita ndiye ari kunetsa munhu ane machoice akadai, nokuti munhu haana choice dzakadai kana asina zvinhu zvangu. Zvinotozivikanwa kunzi amai ava havaemere pizza kana vasina nhumbu. Ukaona vava kuti pizza chiripo ichi. Saka pane imwe minamato inongozivisa kuti una Jesu. Gogoita inoratidza kuti hauna Jesu wacho zvachose. Iwe zvako uri kutongodawo kuita tunzi wako. Jesu hamuna zvachose. Saka mwana iyeyo ari mudumbu akangoberekwa akudya ega kusaito. Saka chinoita kuti amai vaenjoye zvavari kuda kuramba vakatakura munhu uyu, but vanomutakura for 9 months. Manje Jesu atakapiwa hatakurwe for 9 months. Saka tinogona kuyema daily. Greater is the one inside than the one in the world. Yes. Iye wauchararama naye nekusingaperi ndiye ari mauri. Mukadzi anogona kuyema for 9 months, it's okay. Murume anoziva kuti uchabereka zvako. Hai, mbondinetsa uchabereka hako. Tera anongosununguka hakuyemuyewe futi. Anoziva kuti zvakaoma mai. Uri kuzviona kuti zvakaoma. Itaise munhu mukuru imi. Ndo muriwo uripo. Farirai muriwo, farirai muriwo. But mu 9 months haudzwe kuoma kwezvinhu, nokuti Baba vari kuunderstanda kuti pane zvangu chiri kutaura neni ndiye, but chine choice ndini. Nokuti Jesu ndiye Mwari. Saka Jesu ari mauri ukanamata Mwari vanoona Jesu ari mauri. Zvekuti kuti Mwari varambire Jesu
azviite, but kana vakuda kupa Jesu ari mauri ndiwo unotambira. Kuti Ishe Jesu ari kuda mota ari muno. Kana yauya anodriver unomuziva. Ndiwe. So secret iri mu relationship. Saka ndoda kuti ndikubatire engwe relationship yata neglector as a church. Yevanhu. Yevanhu. Mary ane nhumbu yekudenga yaakawana nekuda kweshoko raMwari. But ane vamwe tsano vanofanirwa kuteera vasina kumupa nhumbu. Akasavatevera ari kutokanya denga. Zvekuti zvaanoda Mary. Chiprofita chiri muna Mary kuti Bethlehem Judha uchabereka chakavigwa mumunhu asina kumupa nhumbu. Mwari anoshanda nevanhu. Dambudziko ratinaro chete akashanda nemunhu wekuziva ndopatinofunga kuti hasi. It's easy kuti titende kuti Joshua munhu waMwari, it's very easy. Why atizive nhoroondo yake kwaakakurira tinongonzwa kuti Synagogue Church of Four Nations. But kune vakatokura vachitoziva kuti Josh. Even Pastor Chris pachikoro vaitodzidza nevamwe vaitonziwo kidza. Sekuti munhu anofamba kuti kidza ani church. Same class kids atone Christ Chambers. They are kids ataitodzidza tese. But isu tiri kura hatina nhoroondo idzodzo. Pastor Chris. Ndakati Mwari ndopa vakagona. That's why Jesu asina berekerwa muno. Tatadza kunamata. Israel zvakatovaome itori problem kuti aberekerwe kwenyu. Imagine woberekwa 30 years achitamba nemi. One day ubvaudza vanhu kuti ndiri Mwari kaini. Funga ari pasaidi pako uzongokudza kuti unoziva ndiri Mwari. Unoita number 1 kusanamata. Kuti hatidi mafanisi. Hatidi zvekutamba nedenga. Waita Mwari nguva ipa. Etitet ndobva anonyikwa naJohani odzoka achiti mweya washo uri pamusoro pangu zvazadzikiswa. Vanoti iwe mfana ndori kuzadzikisa nyaya dzese dziwewe manje. Saka Mwari ndobva aziva kuti Afrika inamata ngaaberekerwe kure. Vanokuwara komana. That's why wakaona munhu akagona kutakura muchinjikwa waJesu. Jesu achinorevererwa aibva kuAfrica. Why? Vaibuda kunoreverera Jesu. Uye aitopindawo mavari kubuda. Tanga takapesana nevhangeri baba. Tanga topesana nepfungwa yaMwari zvisingaite. Saka pakatoitwa force nemasoja echiRoma kuti uri kuenda kupi wewe? Uri kuenda kurubuda Mwari wakaita sei? Takura tiende uko. Saka ndopa akatakurawo Simon okusairi. Akabatsira Jesu. Kureva kuti ikoko kupesana naye ndoko akaita kuti asangane naye. Vaitobuda naye havana kuona opportunity yacho yekuutakura. Mauto akadecide kuti uyo ari kutoita cross ngaatakure. Why? Nokuti nhau yecross inotodawo futi vari kucrossana naye. Pane message yandakaisa Facebook ndikati kuchikoro takafoira akasaka maclassmates anokutiza uri munhu anenge asina future. Saka ndopa ndakazoona kuti Jesu ane imwe mbavha yakati handei kudenga. Zvatiri kunamatira izvi kune mbavha yakazviwana. Kwete vamwe pastor anganzwa nekurova maDVD. Jesu nowati handei. Chaita kuti aende arovererwa pamwe chete naye. Saka haisi nyaya yemaclassmate, inyaya yecrossmate. Saka inini crossmate ndakamuwana. Ndichaenda kwamafuko kuti handiende.
nekuda kwacrossmate wandiri naye ndichasvika kwawaifunga kuti handisvike. Why? Ukanzwa mbavha ichinzi handei kudenga kuri kutsanyirwa nevana ava hande ndonga kudenga kwakaita chaos achisvika naye. Vanhu vakatobvunza kuti kweshe iyi yaipiko ndepi. Zvimwe zvinoitwa naMwari ka wotobvunza Mwari otherwise ukamhanyira kukomenta unobohwa Mwari. Imagine mbavha ichingosvika saAbhurama otanga kukomenta kuti ndo matsotsi manje ndo matsotsi. Zvimwe zvinoitwa naMwari anongozviita nokuti ndiMwari. Izvozvo iwe uri munhu iye ndiye Mwari. Pane gepi risingaite. Saka zvaada kuita zvakatorurama. Mwari ane machariots of fire. Pane paakatumira matatya. Iye ane mabhiza nengoro dzemoto nengirosi. But kuna Faro akati aiwa matatya endai. Unotofunga kuti asi Mwari. Matatya achingosvetuka so. Zvine Mwari mukati sanga. Mwari wese manje. Mimuri Jehovah wote ane ngoro dzemoto ane matatya futi. Vakomana. Zora. Saka panotoda kuti vanhu vazive pfungwa yaMwari munguva. Nokuti dzimwe nguva Mwari akaita zvematatya ivo vachimirira ngoro dzemoto vanotuka matatya aJehovha. Ndakati Mwari anoita zvikuru ndiye anoita zvidiki. Ndiye akasika nzou ndiye akasika mosquito. Zvidiki anoita futi. Afana rungororo wa murodhi kuti vana Mwari. Neari kuparidza mastadium vanaye ndiye watinaye futi. Anoi akasika nzou ndiye akasika mosquito. But unozive manje nyika ichemene nzou inochema nemosquito. Ukasava nemesemweya ekutera Joseph unenge une natural knowledge yekuziva kuti asimudzwe nhumbu handina need yekumupa mutoro. Unenge uri correct naturally but uri wrong spiritually. Vana veIsraeri vaitungamirirwa neshongo yegore naMoses kuda kuti leadership yaMwari iri mu2 dimension spiritual and person. Mwari akati kuti hapana leader gore ngaritungamirire vanhu. Zvatonzi nyangwe gore riripo Mose enda kumberi. Zvemweya izvi zvine vanhu mukati. Ende zvikuru sei vausingafarire. Munhu akawanikwa ari akatanga kupinda Kenani. Chifeve chinonzi Rahabhu aigara ikoko. Aitomirira vamwe kuti vauye. Rahabhu haana kubva Ijipiti kuti auye Kenani. Aiwa, aifanira kunge ariko. Achimirira vamwe. Bridget! Hey! Rega ndikubatsire. Chaita kuti Rahabhu anzi chifeve kana kuti agare ari chifeve. Akamirira murume wake. Zvekutoti akasava chifeve anororwa netypist. All right. Ari mulineage yaJesu. Saka kuti agone kumirira lineage hapadi kuzvibata. Unororwa netypist iriyo. Saka Aba mnofenda mesa hapa. So Joseph asiriye baba wa Jesu. But ndiye ane senemu yekwa David. Kune senemu yako ukakuziva uchasangana neblessing yako. Right. Zviri muvanhu. Joseph ndiye warudzi rwaDavid. Nobata verenga. He was from the lineage of David.
Jesu akauya panyika anenge achinzi mwanakomana wani waDhavhidha. Saka surname iri kumunhu asina kupa munhu numwe. Yeah. All right. Azimzvomweyaso. Natural understanding yako hakuna basa nemunhu. Rega ndikupe spiritual understanding. Unofanira kuita basa nemunhu. Yeah. Kutoita basa nemunhu chaipo. Wakanzwa Jesu achiti ndichauya sembavha. Iyanga achitoziva kuti pandicharovererwa nadzo. Saka ndichangotakura hwani kuti indiudze kuti vairova nguva iyi. Ende kune mbavha dzisina kuchenjera. Vachitonzwa Jesu achiti ndichadzoka sembavha. Iwo kwakuregera kunofa naye. Iwo vachiziva kuti iye Jesu wacho kuba haagone. Saka akati ndichadzoka sembavha. Akadzoka ega asina kuenda nembavha. Akutyora scripture yekuti Satani ndiani. Sakuratidza kuti Jesu haasi mbavha. Achatakura yaimba yacho. Ndo yaachabvunza kuti maienda nguva iyi. So ukatarisa Joseph haasi ndiye muridzi wemwana, but ndiye ane address inonzi Bethlehem Judah ichasvikira mawise men negold. Rega ndikuti zvinoita Mwari hachinje Bhaibheri nokuti munhu ane nharo. Mwari akatoti kudza baba vako namai vako, mazuva ekurarama panyika awedzerwe. Mazuva ako ekurarama haasisiri kudenga, ari kumondoro, kuzaka, kuchegutu. Izvo zvinochitaura iwe ndomba unodzidzwa kunzi siyana nava vana basa chero wakunamata. Ndokusanamata kwakwakuita. Harina kuti kudza baba vako namai vako kana iri n'anga siya, hakuna zvakadaro. Kana atori mudhara wako ane blessing, kwete nekuti akarurama aiwa ari kuofisi kwayakagadzikwa. That's why Eli ari muchechi. Mwari vanga vasisataurika pachechi yepashailo. Hana achinamata. Mwari ndobva vada kuti shuwa paberekwe munhu. Eli akapinda muofisi, kwete murelationship, akaanaunsa semunhu waMwari ari muofisi. Iwo Mwari vasiri kutaura. Akati Mwari ngavakukomborere, vakupe zvaunoda. Chiri kuberekwa chacho ireplacement yake. Zvekuti dai anga ari muna Mwari haigona kuzvitaura, but akazvitaura ari muofisi yekuti ndiri pastor. Unambondinzwa mina ndikuti Samuel ari kureplace eri pachecha. Mwari havachataura pachechi. Church is now quiet. No problem yekuti church yairana Mwari asingatauri. The word of God was rare in those days, but the church was going on. Munogona kuenda pa break headmaster asiko. Chikoro chinogona kufamba headmaster pasina. Maticha chete ndio anongoziva kuti ndara hapana. Vakura mumweya ndio vandoziva kuti Mwari hapana, but church iripo. Vadiko nengoti hazvina Mwari mukati, tiri mumweya. Vakura nyoziva kuti Mwari hapana mazuva ano pano. But vadiko vangona vaenda kubreak vanovuka kuti headmaster aripo. Ndoda kuona kuti Samuel kana achiberekwa replacement yamurume uyu, murume ndiye ari kutopronounce blessing kuna Hana kuti Mwari ngavakupe zvaunoshuvira, ngavakupe mwana wacho. Uri kuziva kuti basa remwana uyu nderipi? Asi wazvitaurirei? Ndo ofisi yake, ndiye mufundisi weipapo. Sei zvakashanda iye Mwari asingataure? Zviri kushanda nokuti ari muofisi yaMwari, nyangwe Mwari wacho asina kutaura. Mubereki wako kana akatova n'anga ukamutengera shuga, zvakataura Mwari zvinoitika, kwete kuti iye anokuitira. Zvakataura Mwari kuti mazuva ako ekurarama anowedzerwa. Ukakudza mubereki wako nyangwe ari n'anga, zvako zvinoita. Nokuti anokukomborera haasi mubereki, ndiMwari wacho akatsveta blessing mulaini yemubereki. Ndokwazviri ikoko. Tamwari
wakakomborera Joseph akanaita mambo kuEgypt. Ndakati trace every nyaya munhu ari successful muBible unoda. Joseph akatanga atotumwa nababa vake Jacob kuteera vakoma nechikafu. Calling iri paari ndeyekudenga, but anotumwa nemudhara wepanyika kuti calling yekudenga imanifeste. Panyika pano pane madhara. Saka Mwari ati, I write to you fathers because you have known him. Kune vanofanirwa kutaura mashoko mulife yako. Nyangwe Bible ririko, variko vanofanirwa. Saka uyu ane calling yekuti uchaita mukuru, uchatonga, uchafukamirwa, uchadii. Calling yaMwari yapo. Akumirira kushedzwa manje. Calling yamudhara anonzi Jacob. Joseph yakuno. Endesera vakoma chikafu. Unoona kuti calling yaMwari necalling yaJacob inoita kuti zvese zvibatirane kuti yaMwari imanifeste muna Joseph ndokunga ateerera kushedzwa kwari kuitwa naJacob. Alright. So the first king kwaIsrael chakaita kuti ave mambo akatumwa notsvaka madhongi ababa vake. Baba basa ravo kurasa madhongi, mwana basa rake kutsvaga. Handizoti unopira mbereki wako mhosva. Anashandisa pensheni yake mushi. Siati chishupika pana. Kune vamwe vakaitwa madzimambo vakurikavha madhongi akaraswa namudhara. Maybe ndiwo mune favor yako imomo mukurikavha urombe hwakaitwa nababa. But uri kucomplain. Saka akanotsvaka madhongi araswa nababa wake. Asiri arasa chake kutsvaga. Akakomborerwa nazvo, akapedzisira mambo. David kuti auraye Goliath, zvanga zviri zvakanyorwa zveshuwa, asi akatumwa nababa vake Jesi. Endesera vakoma chikafu. Ndo paanodzoka akatakura musoro wa Goliath. Kureva kuti calling yako ine chekuita nekufambidzana nevamwe vanhu. Ukasaendesera vakoma chikafu, Goliath aurai. Namo yataita ndekuti munhu akangowana revelation kana akashandiswa naMwari mune imwe dimension akutofunga kutanga chechi. Variko vanofanirwa kutanga zviriko, I know, I understand, but kune vamwe wekuti nyange wapiwa revelation uri imomo, it's for the better of that church uriko. That's why zvakanzi anouraya Goliath anorora mwana waSauro. Nokuti kuuraya Goliath kubatsira Israeli. Mwari vakupa calling inosunungura Israeli kwete inopa mbiri David. Vafana vechidiki hakusi machechi iko. Kweda kuna weti, kweda kuna weti, kweda kuna weti. Tasaririra. Iwo kana wakuziva weti vaudze. Fungwa yako ndeyekuti vafe vakadaro. Iwo utize. Revival hazvireve rival. Zvinoreva rumutsiridzo kwete kumukirana. That's why Jesu akagara patsime naJacob. Akaudza munhu aichera mvura kuti mvura haina dhiri. Iye Mwari ari Mwari waAbrahama, Isaac and Jacob. Jesu unogara patsime naJacob oti aiwa haisi mvura. But asi munhu wedu but aikunwisa izinto. Ndine inani kudarika yamainwiswa nemunhu wedu. That's revival. Hazvina kuti Jesu amukira Jacob, but auya nebetter dimension of the living waters. Ropa raJesu rinotaura zviri nani kudarika raBheri. Ropa raJesu rinotaura zviri nani kudarika raBheri. Kwete raJudhasi raBheri. KwaBheri asi mukristu. Kwakundwa sei ropa rake kutaura neraJesu. Secret ndei aBheri akapa chipiriso. Jesu akava chipiriso. Wainzwa shonere. aBheri akapa chipiriso. Jesu wacho akatova iye chipiriso. Sasa kanzi naMwari ndo madhara manja. Uyani zvaakandipa but uyu akandipa iye wacho. Unoziva kuti Mwari vane demand yekuti
You must bring yourself to God as a living sacrifice. Iwewe. Unafanwa kuya kuna Mwari iwewe. Kwete mupiro chete iwewe kuzipira. Kuzipira kunodalika mupiro. Kuchecha asipalitiko, satrack cheche. Unodzingwa. Ndozvinoita kuti vakwe. Zvempiro. Apa ndingotara wetu. Ozamuka vake. Vakuti kunaka kwako chete utayo uyainadzo. Iza pane danger yekuti tinokuna pesa takuvaka machechi kwete vanhu. Kingdom enemy yayo ichurch system ikashaya Mwari wacho. Vanhu vainetsana naJesu vaipinda chechi. Saka Jesu akati ndakainga vakarasika. Saka zvanzi setsika yake musi wega weSabata aienda kupi? Sinagoge. Unotaimira genga ripi? Rakarasika. Ndoko vanowanikwa vakarasika. Ndinonzwa ita problem. Ameno zvinongondidhonzera ikoko. Ndakatinzwa Mwari chaiye ane vashumiri. But pane paanomboshumira ega kana mushumira akupodza. Peter pane paakana Jesu achibhuya. Apa Elijah, apa Moses. Peter ndobva atanga kurova message. Zvakanaka nokuti tiri pano. Dai tavaka matendi matatu. Gore raMwari ndokubva radzika. Peter ari pakati pekutaura, unoiverenga. Ari pakati pekutaura. Denga rakatangawo kutaura. Kukata Peter. Kutaiwa. Usataure Moses kana Elijah. Uterera mukomana ari pakati. Hallelujah. This is my beloved son, mutererei. Yes. We are kuparidza zvematendi aMoses. Nononzi kunakirwa nechechi. Pesirawo kuparidza mukuru wenyu. Uchisiya nyaya iri pakati yechochinjika. Hallelujah. Akaona zvakati. Ari mugoma akaona zvakati. Inzwa. Munhu wese anodanwa naMwari aone zvakaonekwa neumwe. But achaona Mwari iyeyo aionesa vanhu. Moses ane calling. Aaron ane calling. Aaron haana kuona gwenzi richipfuta. Akatosvika radzima. But he's a man of God. Zvakuti Moses haagone kuvheta vanhu. Kuti mune calling. Rakambopfuta here baba. Endai munonamata rimbopfuta, munonamata ripfute. Amunongouya mani ndaripfute. Akatodanwa Aaron pasina zvambobvira. Noti takasiyana. Saka inzwa. History yakanaka. But nyaya ndeyekwatiri kuenda kwete kwatiri kubva. Saka mota ine magirazi mairi, view mirror newindscreen. Kukura kwegirazi kunongokuzivisa kukosha kwechinhu. Kaview mirror kadiki kunoti nhororondo. Haina kunyanyokosha kudarika future. Ukanyanyo concentrate uchitarisa kwawabva unokolaiita nekwauri kuenda. Hallelujah. Mwari vari kuti behold I'll do a new thing. Ndakatinzwa imwe danger iripo. Jehu anozodzwa, but pane instruction iri dangerous. Zvanzi endai munozodza Jehu. Kana mamuzodza mutize. NdezvaMwari kazvitaura. Endai munozodza Jehu. But vacho vari kutozodza muchingopedza. Usamirire kuona maresults anointing. Muchingopedza. Kureva kuti mukaramba muri ipapo mamuzodza. Zvamamuzodzera zvinotanga kushandirani. Munokiwa nezvinhu zvaMwari. Saka tine vanhu vanogona kurera vanhu muministry. Voregera kuririsa munhu achitiramba uri pano. Anoita Jehu. Unoona message yakanenge ari kutipikisa but mwana wedu. Chimurege aende neJehu. Saka mukazodza Jehu mukasatiza akakurovai haisi problem yaJehu.
iproblem yenyu musina kuziva kuti anointing yamaisa pari ndei. Vanhu vamwari vakatodzwa kana mazodza mutise. Hazvina basa kuti ndimi mamuzodza anokiya. Saka mimi ndo instruction yamina muchingozodza motisi. Anzoke pa scripture. So Mary anoramba achiteera Joseph. Svika ku Bethlehem. Bible rangu rinoti vachingosvika ikoko akabereka. Vachisvika ikoko akabereka. When she arrived today, she gave birth. Pavakangosvika ikoko akabereka. Kune nzvimbo dzezvinhu zvawakatakura dzaunofanirwa kusvika. Maybe hadzisi nzvimbo dzine interest newe nokuti hadzinei newe, but dzine chekuita nechiri mauri. Areka ndipatsanangure mushi. Inini handifarire kutoilet, but ndinoenda. Handomboswera ikoko, but I make sure pazuva ndomufanira kumbosvika. Handikufarire, but ndinofanirwa. Handifarire toilet. But unoona ndinoda kutopindawo. Saka unozvifarira kuti aiwa handichifarire ndinofanirwa chete. Ndikati handizvifarire saka handiende. Unopedzera watoilet iwe. Zviri mauri zvine nzvimbo zvadzinoda nyangwe iwewe usingadzide. Saka chakatakurwa naMary chinoda Bethlehem Judha kuti chiriliswe. Labor pain yake iri muplace. Ungazive sei nzvimbo yako yechiprofita? Ndo nzvimbo zhinji yausinganyanyofarira. Ukaona zvaunonyanyoresista mushoko raMwari, ndo area dzine deliverance yako yakanyanya. Mary hazviitika kuti angochuza ega ndakuenda Bethlehem. Hakuna bhururu wako unonodii. Hakuda hakufarire, but ndokwaanofanirwa nokuti chiri maari chine address. Saka malabor pains ukangoita step a foot into Bethlehem Judah, Micah 5 verse 2 inotanga kuoperata nokuti munhu wacho mandara iye yauya muBethlehem Judah. Saka malabor pains ari mu footstep yako kana waita a step mu right place. Singa ndikudze Bethlehem Judah iri pachena. Ichurch. Wananongati church haina basa. Ine basa. Ichurch. Johani chaiye achiona Jesu achiuya. Akati iro gwaina rinobvisa zvivi zvenyika. Mudzidzi wake anonzi Andrew ndokubva aenda kuna Jesu. Jesu haana kudzora Andrew kuti musabude dzenyu. Kana Johani haana kuchema kuti uya kutitorera vanhu manje. Hey. Ana Andrew aenda manje nedzauya idzi. Aiwa, Johana akatovaudza kuti iri ndogwayana rinobvisa zvivi zvenyika. Yandiri kukutamba inini haisiriyo yaanokutamba uyu. Uyu anotokuitai zvemweya, isu tiri kungoita zvepanyama chete. Uyu anokubhabhatidza ine mweya. You must be born of the spirit. Kwete nemvura chete. Saka mudzidzi waJohn anoenda kuna Jesu. No complaint. Why is the same kingdom? They know the level of anointing. Nechiri kudiwa nevanhu vari kuministry ina John kuti vakasaenda kuna Jesu havachiwani. Dai kingdom yaMwari takabatana tina understanding yekuappreciate calling nekudanwa kwemumwe. Hazvaita kuti nyika igare nevanhu vari kutambudzika. Tinoita kuti vazhinji vedu vatambudzike. Tiri kunyanyodiwa nevanhu vasingakwanise kutibatsira. Havadi kuti release. Kwa Israeli anofunza makwai aifamba neanointing. Oil mafuta. Achitungamirira makwai aidira makomba. Kuitira nyoka kana dzada kubuda. Ikasvika pane mafuta inotsvedza haibude. Saka makwai aigona kushaina. Tinyoka dzakapera kumana.
kana kamwana kegwai kaikura kusvika pakuchena musoro kasingazive kuti nyoka chii. But kukaita kuno mumwe mufudzi asina mafuta, makwai ekuno ane knowledge one, wotofamba wakangwara kunorumwa munhu kuno. Uyu mushumiri kuti audze makwai ake kuti handina mafuta, anodawo kunwa mukaka wemakwai. Saka even akasungwa kudaro anomwa chete. Nyoka dzichiruma iye achikama, anokusunga mabhandeji. Kosa kune rimwe vhangeri rekungo kushingisa uchikamiwa, beta kushingiswa uchiitawo. Saka mukasi makwai akasangana uzapa neta noise. Makwai ari kufudzwa nemunhu ane oil neasina kana ya meeting. Koinda mabhandeji makumbo so. Iyo zoti musango mune nyoka. Ndoti chinonzi nyoka chicho. Uchaona kuti kune vamwe vanamatika vachakushoka mu understanding yawo. Nokuti vane zvimweya zvavakuunderstanda kukudarika. Makwai aya anogona kutosvika pakuchena musoro asikazoti kunze kuno kune nyoka. Akasangana neaneta kurumwa aya anoparidza cobra, green mamba, pafada, zvekuti vaningati zvizvozvo kwedu kwakuna. But makwai mamwe chete ari kufudzwa mugwenga rimwe chete, changosiyana the type of leadership ahead of the ship. Kusina mafuta unoenderei, handisi kuti uya kwandini ayo ndatenda kune mafuta. Ichoice yelife yako unofane kurumwa. Kwaiva nevakadzi 5 vakangwara, 5 vakapusa, dzese dziri mhandara. Kupusa hakunei neutsvene, kune vatsvene vakapusa. Zvinoreva kuti mhandara yakapusa, umhandara unongoreva purity. Itype yechurch iri muholiness but isina wisdom. Tingadi tiri vanhu vamwe tingadi kune zvinoitwa. Tingadi mukore uno. Saka Jesu ari kuti kune 5 vakapusa dziri mhandara, 5 vakangwara dziri mhandara. Ko vazopusa sei vari mhandara? Havana mafuta. Chechi ikangotamba nekuti uchene ikasaziva anointing inobreka yoke of bondage, kunoita vatsvene vari patight. Ichechi yaitoprofitwa yoyi kuti they are virgins and foolish. Vanhu avabe havadi zvawazviite futi. Virgins and foolish. Iriko mhandara kainonzi Abishagi, 1 Kings chapter 1. Mambo David akura akwegura, vakaita nharo kuti kurwarero, nokuti David munhu wematrix. Saka tingaziva sei kuti mambo varwara mambo David? Zvikanzi munoziva here kuti vanodei? Zvikanzi vakadzi, vatsvagai mukadzi, titeste nemukadzi. Vakatsvaga mhandara yainzi Abishagi vakaisa mugumbezi. David haana kuibata. Ndopa vakaziva zvodzarwara. Kana kungobata kana. Uyu wekuti anouraya vanhu achitorera vakadzi. But ari kusiya munhu ari kuseru. Arwara mukuru arwara. Test iyoyo mukunamata irimo. Ndoichataura kuti shuwo wakafa muna Jesu waakurarama munyasha dzake. Pane pachatorwa zvaunofarira, zvopfekerwa futi. Iwe wamudhikoni, poita sister vari kukunyemwerera. Ukamusiya Ishe ndopa vachaziva. Dzakafa. Test yacho iriko. Inotonyorwa iyo. Unotosangana nazvo. Samhandara iyi mambo anobvira aiziva. Yeti mambo iyeyu akatora mukadzi wemunhu akabereka Solomon. Solomon the richest man. But mhandara yauya mugumbezi kana chaaita nayo. Ndo picture yechechi yataudzwawo. They were foolish visions. Sei mhandara isina kubereka na David yauya mu wrong time to the right person.
The church ikasaunderstand nguva yatinorarama ndo patinoita mistake yekuramba simba raMwari. Iro Bible richiti in the later days the glory shall be greater than the former. The glory of the later house shall be greater than the former. Zvamaishuvira kuti zvichaitika ndonguva yacho ino. Kana maishuvira simba raMwari mu highest dimension, this is the time. Ani ndonguva yekupedzisira. Zvikasaitwa manje hazviri kudenga hakuna mamiracles. Kudenga hakuporeswe varwere. Hakuna anenge achirwara. Simba raJesu hatidi kuti paanodzoka tiwanikwe takashandisa 3%. You know, when you look at life in the diaspora, one need to be strategic in how they live life there. So na Maimako, we can go for holiday. Paris, we can go to Rome, we can go Switzerland, we can go wherever, Geneva. And it's when you're not strategic, diaspora, you can live for the now. Yeah. Because you get money that lasts you the end of the month. But you need money to last you the end of life. Yep. So one, especially on diaspora, on neighboring countries, we must be strategic. Nasu sure wajika yogurt. Urugara mbaya kanaka. But uzawina so zinopera kusvika panopera mwedzi. Basa iro rikapera. That's it. Hausisina chimwe chino futi. That's it. And that's the difference, the big difference that you find with people here now. Mukunetseka vatendishita uzoti atenga stand yake ku South Park. Nikirina kudombo shower. We are struggling, but we are not just living for the now. We are investing for the future, for the long game. So upenyu unoda kuti tiraramire for the short game, short gains, but long game. Kuti paunozonzo wa 65 uchibva ku South Africa unoya nebach neOkapi chete nemapiano. But you have nothing to show for life. Chinonge changu taunza angari ku South Africa ko ndiye angari ku Pretoria ndiye angari ku West Cape. Language. But you have no ne for life. Apana chiripo for life. So not just for people living in South Africa, even for our brothers who are living in the diaspora. Yeah. Let's be strategic. Absolutely. Life is difficult. I know that life is very, very difficult. There are people who could want to shift kuti baba achipinda maya achibuda to make ends meet. And if you are not careful, if you don't put that $5 aside, if you don't put that $10 aside, if you don't invest in making sure that when you come to the end of life, kunokumba put something here. Absolutely. So that when life turns around, une a fallback plan. Can I make one contribution, Pasani, through you? Gentlemen, coming back to Zim is not a sign of failure. Let's correct this. Coming back to Zimbabwe, I see a sign of failure. That's right. You've been deported. Why do you think you've been cursed? This is home, guys. So we need to correct the thinking in a number of people where they think if I come back to Zim, I have nothing to do. You don't even know their names. They wake up every day and a plan. This is what I want to do. This is the small piece of land. This is what I'm going to work on. They're making things happen at their level. Madhimoni ari mudarikoni paaichema kuna Jesu mwanakomana waMwari mawere kuzotiparadza asi kuti mwanakomana wababa wedu anozvari kurelationship atiko asi pakuva Mwari ndiMwari nekwatiri tese. So ndauya kuzongokuudza kuti yekungoti Mwari ndiwe munhu wese inokuurayisa asi kuopareta nemunhu wese saMwari sababa, but saMwari yes sababa only to those who are born again. Vakagamuchira Kristu kuti ave Ishe uye muponesi weupenyu hwavo. Iyo is subject kuti munopinda kupi, munopinda kwani, kuri pofu here. No, I'm talking about the relationship. Paunotopinda phase 2 inzwana. Una understanding a kingdom. Wairumurwa kubva pano. Knowledge yawinayo shoma pamusoro pekuti chechi yakati, prophet wakati, mfundisi akati. Knowledge ye kingdom ngaikurumire kubva ipapo. Nyika pachayo ine mabhawa akawanda nemashabhini. Hakuna anocomplaina. Takushabhini ukazodai vese vanotora kuDelta. Wawa wokushabhini ndo wawa kuJemasoni kana iri black label.
azoti ayemushabhini ndofunga aisiriyo itori original ivenyu inzvimbo chete but ndoweko saka tona munhu anoprefera kunwira kuseri kwemba mushabhini abatikani aiwa ndiwo nekuti munhu akaudza kuti ukapinda yakati iri powerful ukapinda yakati chinhu chiri more powerful than yaunopinda iye akakupinda ukamutendera kuti ave ishe uyoponesi upenyu hwako akapinda mauri it's greater than kuti ndotsvaga kupinda kupi wazi iye akapinda mauri anotaura akapinda mauri anokutsiura akapinda mauri anokurwira you become one. Murungu wacho munhu mufunge murungu wacho munhu chaiye kana problem kada makore achifamba unozoona wapa Beitbridge wakudzokera kuti angari right ake but ma1 upenyu unobohwa wokunzi vanhu vachikubhiga so but wegonyazozoti hapana zviri kuitika muupenyu hwangu life haise tiri mudispensation yekuti maselfi uchitorwa uri pakati kana ukatorwa picture pamwoyo yakanaka una mwoyo iwewe zvimwe zvinhu hazvina basa kungodziisa mambo. Hallelujah. Yes. Apa ne ndiri ngotsika vanhu manje ndichanzwa musha mafuta ekumvuro kumvura kumo makore ari kufamba. David akangofa bedzi muri kudzoka kumba ziva kuti Abishagi kumba kuchadzokerwa nokuti hakuna unodana naye mpalasi hakuna anombokuda saka pane katime kekudzoka so kana pane katime kekudzoka chimboreflecta upenyu hwako kuti sandiri kuitei hakudzoka nemoho unodzoka nefoto munenge mava pamhondo uri muchiudzana kuti kona apa mohe pamoho patatira indokuwadza munhu pawaterfront muri pafront pekamba kako kada kudonha so waterfront pakuda kuita hasha naSatani kuti usandinyepere nepalasi isiri yangu usandinyepere nemoyo isiri yangu nyika isiri yangu imba isiri yangu Mwari ndiwanirewo nyasha ndigone kunongedzerawo panonzi pangu. Ndinoda kukudana mudikani mandira nhasi pamberi patapa unoziva life yako kuti haisi test haina kana test utano hwako chaiwo waedzana chiremba unotapirawo. Do you know kuti uchitonwa right medication unogona kutofa? Uchitonwa mishonga chaiyo zvinogona kutoramba. Nyasha dzekurarama dzikashayikwa right medication is not enough. Nyasha dzikashayikwa even madiploma madegree they are not enough. Nyasha dzikashayika beauty is not enough. Nyasha dzikashayikwa mari yacho nemotokari hazvina kukukwanira. Unoitika kanhamuso kanenge kachiyemurwa nevanhu panga pane zvakati pane zvakati okangana kutaura kuti pane chituna vanotaura zvaiwanikwa panhamo pacho kwaitouya kana Bakers Inn ipapo yosiya chingwa panosiyiwa futi chituna. Zvinganake sei pakashayikwa anonzi upenyu Kristu hazvirevi chinhu. Ndoda kuti mudikani ufambe netsoka dzako wanzwa ndichitaura kuupenyu hwako. Waini unoida iwe uri tasteless uri mvura unenge inini bhururu patakabva nako kaupenyu katakararama dai asiri wandiri kushumira hazvigoneke. Sometimes munhu akamuitira chakaipa ukamutreata better he thinks it's fear. Most of the times tikareacta in a better way in South Africa they think kuti vachiri kungonyengerera ndozvavo zvakaomera.
No, we are doing it from the Spirit of God. Because we believe God can help us as a nation. We don't believe in South Africa. We believe in God. Amen. And South Africa must know that. Whether they reject us as a nation, we believe in God. And we know God loves our nation. And we will pray for the better of our nation. Amen. We love our country. Friends. Papi, Asha, sinobereka mamwe mafungiro. Asha, sinobereka mamwe mafungiro. Tiripakati pekurwadziwa as a nation. Nezvikuitwa hama dzedu South Africa. But that pain ngairegere kubereka my decisions. Let's still operate with the weight. Kana richiti love thy neighbor. Taakuda kuduza munhu. Kuti tovada sei vachidai. Mwari watiudza kuti havasivo vari kudaro. Kune mweya unokonzera kuti vadaro. Nyengeterai mweya uyu uregere kutora chigaro.